Vanakomana vananyoka yemabhunu panguva ino iyi vanozivikanwa kuti aiwa ndivo mawo veterans ari kukonzeresa chaos. Vari kuonekwa kunzi aiwa they are speaking ende panguva ino they are being vocal vachiuya vachikola up aiwa for the stop immediate stop aiwa yevakomana vethe regime vakomana vethe mavhidhi dynasty. Panapa zvavari kuuya panapa vachiti aiwa isusu tanoita nezvavari kuita izvi panapa we are coming with our clear signal. Sanapinda mashoko anobuda panapa kuti ari pamusoro aiwa with the coming of the signal notable subscribe or like or on the bell icon. Tiiziva aiwa mashoko atogwa nemukomana ageza in the past weeks. Sora mashoko achita aiwa the signal is around the corner. Panapa nyoka yemabhunu anopinda zvara anasanyira achiti the signal is around the corner. You need to speak with one voice against high levels of corruption and kleptocratic tendencies that have destroyed Zimbabwe. Anodzika pazasi vamunyuranya achiti hashtag Jonga for president hashtag kurire kudokuru. Ndo mashoko anobuda achitaurwa panapa vanakomana aiwa vananyoka yemabhunu vatikuona kuti vachiuya panapa vari vocal vachitaura navo aiwa with the signal. Iri kuzivikanwa kuti the regime doesn't know about the signal. Vamwe vakambofamba vakataura vachiti aiwa Geza ari kuchengetwa nevakomana veke G6 but vanakwaziona kuti aiwa anenge manyepo vanhu havasi kutokuziva kuti mukomana ari kupi. Vachifollow on to that vanakuona kuarestirwa aiwa for his wife pamwechete aiwa his cover up journalist. They are eager to know what the signal is and the signal yacho iri kumbotumwa nani, iri kumbosendwa nani. Mashoko atiri kuona panapa kuti the regime aiwa it is now in the corner and panapa it is now desperate. Imotisa mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa kana comment section medu ndidzi mafunguro enyu. So subscribe or like onje on the bell icon.